Sekuru Tsuro. Sekuru Tsuro. Kuno mama kuno kutsvage mutoilet makamira ipapo. Ko ndaichikuti vhurira ndivhurire door ani mukatadza kundivhurira door. Hapana umira mushe. Ndandatora bhegi riya riya handiti. Ndatora bhegi riya riya ndatosvika padoor. Ndatozongoona ndadhonzwa. Chichikomana ichochi Eh. chimugadheni. Eh. Haribike. Uyu munhu ndingadai ndamugumisa uyu ndoita hasha panguva dzakadai. Ndakutaura nezvake. Toita sei sekuru? Izvezvi anga achitombonetsera kuti komedian varipi semunhu wese ari kuoneka ari kungobva asingandinhingi. Saka izvezvi ndiri kutotya kuti achazozosvika pakunoka door muna madam. Manje akanoka door muna madam havazotsukunuki here madam pavakagara paya? Madam wako chega kutya manje chinzwa zvandakutaura. Eh. Ukaona type yevanhu vakadai so ava vanoda kukura musoro vanoda kunetsa netsa stereki ndo vanhu vandinoda chaivo chaivo. Vakuona kuti zvaitika izvi zvandipa hasha handisiri kuda kuti zvisvike ipapo. Zvandakuita iwo chiuya pano. Chiuya pano. Manje muri mutoilet ka kudai ka huyai sekuru. Uya pano. Nhai Tsuro. Tsuro. Uya akatitaure tiri kuno manje ndingataure tiri mutoilet here? Asati aenda akati ndanzwa kunge akachitaura. Aenda. Aenda. Eh. Ndo here mukati mumba. Uyai. Rega ndikupangidze ndiri pano. Uri kuramba ndakamira pano pane hondo dzandikutorwisa. Pane dzandikutopanga pano. Alright. Chindiona ndakamira ndakadai. Sezvo watadza iwewe. Ndakuchizama ndirini. Zvandakuita ndakuchikupa iwewe. Uyu mushonga wako. Alright. Mutambira uchidhonza. Eh. Kudhonza. Dhonza eh. Uri kudhonzerai? Eh eh. Muta kubvuta kubva kwandiri. Alright. Mushonga wandakupa uyu wakuita kumuisira muchikafu. Takuchimubika nenzira yaasiri kufungira manje. Kana zvaramba zvekuti uzame iwewe takuedza imwe tactic manje. Ya plan B. Saka kana ndichinge ndamuisira chikafu unomuita sei? Unomuuraya here? Unomuita sei? Ndonzwisisa. Rega uone zvako, rega uone zvichiitika kwaari. Uyu achapusa zvekudzungaira zvekudzungaira kudarika zvaita madam wako. Asi kana zvanetsa ini nezvakuitika pano apa ndakuita moyo kutoda kutobaya chaiwo. Dai ndakauya nenyanga yangu ndokutaurira iwe. Dai uri kuona zvimwe pano. Dai pakaungana vanhu vari masofa panze panapa. Ndinozvita ndatsamwa hangu handisi kuti ndazvo zvandakuita izvozvo asi ndikutaura kuti dai ndakauya nenyanga yangu ndokutaurira iwe. Apa ndandamupa 20 dollars mufunge. Ndandamupa 20 dollars ndichiti chienda unotenga doro ka ndopaabva akanganwa chi uyu mubhegi rake ndopandaritora manje ini 20 dollars yangu ndakuida. Wamupa 20 dollars. Achandipa here? Ndandamupa 20 dollars. Asi handiri kuziva kuti une mukava wangu waunavo. Kuridza nedare ratakabva kuita kariya. Marevei? Mukava. Ka 60 dollars Oh, kaiya mukava eh. kako. Eh, ayo mari yenyu ndikuiziva sekuru. Eh. Woita ka zvekare 30 kaiya ratakaita kai. Eh, iye Yamadam wako kai. i 30. Eh, kane mishonga kaya ndakakupa kai. Then Nangoti that's all. ndakungokurangaridzawo. Ah, Uchitaura true. nezvemukava. Tsuro. Eh, kurangaridza. Aiwa kani tsuro. Pane rakaipa. here? Aiwa, mama mangu pamataura ini ndomatambudziko mangu amataura ndangu ah alright alright. Pataurika Aiwa aiwa. Alright, toitaura. Rega ndinoona kuti ndoita plan here yekuti ndizvibuisire muchikafu handiti. Iwe ita fasting zvako. Alright. Munogona kungobuda henyu muone tino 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 uyu tinokiya door plus ani mamboti hamuoneke here chaizvezve zvekuti hamuoneke sekuru. Eh, ndosaka ndati ndakamira pano pane zvandikutoita. Saka iwe uchibuda hako unonyatsovhara hako dhoo rako ukiya. Alright, ndandangoti sezvo mamboti hamuoneki munogona kuita kuti musaoneke munogona kungoita kuti anenge angovhura hakuni. Eh, usatye haa ini handioneki. Iwe kutondiona ndiri pano asi nditori pamubhedha izvozvi. Kungoti ndiwo hako uri kundiona ndakamira pano. Alright. Ndomuona wandikutoda kuti uite. Oh. Eh. Oh, saka mutori pamubhedha izvezvi? Nditori pamubhedha izvozvi asi kuti iwe ndiwe chete uri kundiona ndiri pano. Ko iwe wakarara pakazvambara ndiwani pe? Ne? Ko imi manje. Unobva warara kunge munhu atsikwa negonyeti. Aish. Aish. Imbobva nekubuya. Ndiri sisi vaTambu. Ah. Ari peri Tambu. Aiwa. Mapinda sei? Ndapinda kwazvo ka. Handiti ndiri sisi vaTambu ndiri kukutaura ndiri sisi vaTambu. Umbori aniko iwe? Ai nini ndini ndiri pano. Ndakamira semuridzi wepano kana varidzi vepano vasipo. Uri chii? Zvichireva kuti ndiwe garden boy unoona nezveipo kana vasipo. Ivo pano pakuitiwa zvinhu. But ini mabasa akuitwa nekuita garden garden boy. Ko smart smart kako eh? Ah, imi imi kuva garden boy hazviroti kuti munhu anenge akadzikisirika. Inini ndajaira kodi ndiri wemasmarts plus iye murungu wangu chaiapfekera nini. Agara anozviziva. Ehe. Are you married? Ah, ini zvemadzimai ndakaritaya pari zvino. Ah, pari zvino ndakaritaya. Kuenda? Aiwa ndakakanganiswa nemarriage yangu yandakambonetira. Wakamboroora? Wakamboroora iwe zera rako iri? Eh, ah, zvakandikona. Ah, zvekuti ndiri kuti ndiri kuita zvebasa. Mumwe munhu ari kuitawo zvake nekusaidi. Eh, ah, ndakabva ndamboritaya. But you're looking smart. Ayo, ayo, ayo. Ah, inini musabva manditsvanzvadzira ba. Ayo. Eh. Ayo. Saka wati wakarya zvemadzimai? Ah, zvemadzimai. Eh. Aiwa. Kubva pandakaona yakakonektiwa pachaja ndichati. Sotiri voga utarisa. Ai, ha kana, hai kana. Uye zera renyu kana. Ndikatoda mhandara kwako, zera renyu handidi. Aiwa handidi. Aiwa mizera yenyu mwana akakonektiwa pachaja sezvandakaita mumwe wandandaraura webhikita uko. Aiwa kana. Ndo matsotsi evanhu aya. Avanenge vechipfamba ava. Ndo vatozodyira mari ivava. Ndo mashuga mama acho. Ah, regai tione. Eh, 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 mashura mashura waiko aya muri kutofanira newe musikana ah kuinge wakatorara wani ko kuzinge wakatonyatsorara pasofa rinogarwa nemwana wangu kudai Ndimi Eh, futi. eh. ko wari ungafuwa ndiyani Madzoka futi. Eh, ndadzoka ko tamba aripi musikana nditire mushe Imi mai imi ka. Ha imi mai Muka- makuzondibhowa. muka- imi. muka- Ha ha ha. Aiwa aiwa aiwa. Ha. Makuzondibhowa. Ha shuwa. It's too much. Pane murume akazomutora panapa ane ndebvu chena ne GD6 yewhite. Agedha. Manheru kumanai. GD6 Saka imimi dai muri mumwe munhu ka mungadai muri kutotaura neni zvakanaka nekuti ndachengeta secret yemusha kuti tamba neboyfriend Steve akauya pano hazvimire musha. Saka ndosaka ndiri kutokuudzai kuti izvezvi hope dzandinadzo idzi ndakarara ndakamuka ndichiti ah pamwe madam vanozoti chindivhurirai gate nokuti gate redu tinokiya usiku. Saka ihope idzodzi dziri kukonzesa nemwana wenyu. Mwana wenyu ane boyfriend nonga munoiziva kana Iwe, ndimakatsvagirwa. iwe tamba ichita boyfriend zvarini kwee tambo chii chaanoita Saka imi chaasingandudze munoda kundireva hapana kuti secret mwana wenyu ane inoitwa natambo asingadudze mai vake wakunditaura kuti tamba ane boyfriend Oh, ai, inini ndichangoisvitsawo kuna Steve pamusoro ndichangoisvitsawo kuna boss. Boss kurunzi vakasvika nhasi ndichangovaudza zvakaitika seizvozvo nekuti ndafunga pamwe muchatondipa kana vhara muromo yekuti ndinyarare nyaya iyi. Handikupe vhara muromo uri kuzvinzwa handikupe vhara muromo nokuti mwana wangu ndinomutemba haana bvira aita kana boyfriend kana muupenyu hwake inini kana pane zvamakaita kana kumwana wangu kana kuita seika ndiri kutokutaurirai muchandiona panapa iwewe namai vasteve ndikutokuudza uda kuzviita ani kwewewe kana uroyi hwako uchiushandisa namai vasteve panapa muchandiona ndinonzi ani kwenini ndinonzi vachinjani kukupedzera iwewe namai vasteve ndikubvunza inini mwana wangu ari kupi Makubvunza inini zvemwana wenyu. Ndakasiya mwana wangu ari panapa nezuro ndikakusiya panapa mabikirwa machipisi nechicken yamaidedzera nemusikana uyu. Mwana wangu ndakamusiya ari panapa chibuda chienda. Saka uyo apinda papi? Ndikukubvunza kama muri two nezuro. Nezuro Iva yangu yani. Iva mushi. Aiwa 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 mudaro mai mwana. Aiwa ka. Saka isu tisaita sei mwana wenyu? Musade kundiitira chibharanzi chamunoita uko muri mukiya kutambira chibage. Aiwa. Uri kuzvinzwa ka? Ndinokupedza. Ndachimona Inini kana- ari kupiko? Ndati kana ari madhiri nemwana wenyu ka. Taurai. Handiti. Madhiri anoita kuita sei? Eh, Mwana wangu anogona kuroora mumwe mukadzi. Mhm. Nekuti ndanzwa nyaya yese ndichiuya. Eh, hanzi akataurwa Ndozvamakabva kwaRusape kuti neGD6. mucheni manyangira dabwa yenyaya kunoku Ndauya kuti nemanyangira azoora dava. mumwe mwana mukadzi. Aiwa, ndauya nemanyangira dava angu aya. Asi kana mwana wenyu achiita chipfambi, aiwa pamwana wangu bodo. Chipfambi chekuita sei? Aiwa kana. Chekufurirana kamuri tunhu hausi Fonera girl. munhu ngiwe Steve. Umutaure Unofonera zvese. Steven. Aiwa fonera Mama Steve. ndovataura. Ini Aiwa, ndakufonera kana. Steven. Aiwa, Kuti chii? ehe. Fonera Steve wacho tiri kukudzokera Hapana, achatopinda. Ndozvamakaiwa. Aiwa. Uyu kusiyai mwana uyu. Uyu haana chaanoziva. Mwana haana chaanoziva. uko. Ndisiyeni. Musadzoke pano. Musandiona. Oh. Musandiona. Musadzoke pano. Ifoni yavo. Iye muroora uyu bva paakaenda pacho nemota hanzi GD chiko GD6 here haasati adzoka. Musikana nemukomana kuti ndizo imba hombe uri muroom ipi handizivi uye Steve watodai achidzokazve. Ini ndakuda kuenda kumusha ini ndoti ndakauya kuzoona mwana wangu kupi pamba pasina kana munhu kudai. Ndizondoenda ndosiya musha uri wega. Maswera here nhai mama? Ndaswera mwana wangu aswera sei? Bata yapa. Zvichambonaka here? Aiwa chiiko? Hmm? Mutora mega here? Ndomagariro acho iwaya aya mwanangu. Kumutora mega? Mashushikana nei? Ndashushikana mwana wangu kaasi kusvika. Ndichakupai mamwe masocks mama. Undipa masocks? Eh, fugai. Kamhepo aka kamhepo kemazoro odoka aka. Eh. Eh. Kanoti sei mafuru ariko mazuva anaya. Eh. Waita hako kande. Ko chii chanetsa nhai muri kungotaura mega? Aiwa, chiri kundinetsa ka kuti muroora haasi kudzoka kwaakaenda ikoko. Mwana wangu haasi kusvikawo. Zvino kuti ndidzokere kumusha uku, mari kuti ndi mari nda kuti ndisvike pano ibhagidhi rangu rechibage randakapa kondakita. Kondakita akati ah mai kuno kune nzara uku ndipe hangu bhagidhi iroro. Kwirai bhazi ndokuchikwira bhazi nondodzokera nei. Ende kuti ndidzokerezve mwana wangu uyu Steve asipo pamwe ndaionawo bhari isipo. Kani. Vakomana. Ah, zvinhu zvacho zvava zvaita zvemanga manga chaizvo. Ko maswera henyu seiko? Ndaswera hangu waswera seiko? Ndazenge ndaabhizi ka munozoti basa remumba ka ndandi ah ini. Inda ndoshe kuti zvino ari murumu ipiko ndambotendera. Masvikiro amaita kapaita kunge ane miyedzo mukati kutonge. Kunge ndini ndauya nemhepo yacho here? Aiwa musiri imi mauya nemhepo. Auna paya paya ndonzi muroyi ndonzi muroyi nhaimi. Mashoko mashoko acho anobaya moyo. Tonziva papa yepfekai bhutsu dzenyu munoita sei? Ai ndakabatikana aiwa aiwa izvozvo tichikanga nezvazvo. Zvato imvura yatoerera ikatoenda. Siyanai nazvo nokuti mukada kuchifunga ka munoziva zvazvinoita vanhu kana vachinge vava mudzimba. Vane mabatiro avanoito mafungiro avanenge vakuita. Vanenge vakuti sezvo taapa varume hatichabva achatibvisa ndiyani takuita zvatinoda. Munhu oroorwa nemurume otofungidzira kuti iye ndiye hama yega yemurume. Asingatozivi kuti murume uyu ane hama dzaanga achirarama nadzo. Kureva kuti kuroorana kuti hama dzauyu nedzauyu dzadi dzadzenyu mese. Vanhu vongoita happy family vari vese kubatana chaiko but vanhu havazvikwanisi. Especially vechimanje manje vezera aiwa hatizvikwanisi. Asi kandi musazvidyi. Unongoti mai wangu, hey, imimi aiwa, mai wangu, mai wangu, ungati murume wako akadonha mudenga. Handiti akabva mudombo rangu iri. Aiwa zvinobata ndinozviziva mama. Aiwa. Aiwa kani ii nhai amai. Aiwa ine simu nhasi ndotomufonera. Aiwa ii mama musacheme kani Aiwa ndinofunga mwana wangu iwe. Remedza mufunge ende zvakaoma ende mashoko akataurwa nemuroora wenyu haaiti ba. Ndikanzi muroyi here ndakaberekera murume wake. Kane uyako. Amai musacheme kani. Ndofunga mwana wangu. Nhai imi mukoma Gari. Mukoma Gari. Aiwa Ndipo mwana wangu kani aiwa asi panditambudzike. Mukoma Gari. Mukoma Gari ndosvikai kane pano nhai. Uyai kuno uku. Aiwa svikai. Tenga. Kana idzo bhutsu dzandinonzi dziri kunhuwa idzi. Aitenga. Mukadzi badzi uyu. Zvaakaroora. Aiwa aone ndakufamba nehwakwata idzi. Yebo yamai. Ewe mwanangu. Waswera sei hako mwanangu? Ndaswera hangu amai. Ndambedza kutsvaga tsvaga dzimba dzenyu hombe dzeshato mukomana ari papiko. Mukomana ari kusvika ndauya kuzogara pano paa pachine zuva. Ndichidziya zuva manje razosvika mukuvharwa nemiti iyoyi. Ko mukaita semunochema zvenhai amai. Ndakufunga mwana wangu. Ndakauzoona mwana wangu handichamuona. Muroora akaendawo nezuro. Ndakufunga mwana wangu dai anga ari pano ndaitodzokera kumusha. Ah. Nhai amai. Mwanangu. Ini handina dambudziko nemi kungoti bedzi magara padhuze nerowambira. Eh ini uyi rowambira iyi. Uye Ah, iyi nyoka rowambira. Aiwa kani una inhu Aiwa. handidhika iri. Iyo ndorowambira. Ini handitombodi ini amai hangu kutaura chokwadi ka. Nhunha dzese dzamunoreverwa idzi ka idzi dzinotoda muri moga. Iyi irowambira iyi. Zvese zvinoitika. Ndinunurira nezuro. Iyo irowambira. Hai. Handidi handidi. Handidi. Nhai mukoma Gari, asi pamwe mekuti apa ipa Handidi handidi kunzwa nezvako. Uyu munhu uyu. Uyu munhu uyu. Neni takadai izvezvi. Una munoshanda mese Handidi. panapa zvakanaka. Wochiona amai kubvira zvese izvi mukatarira bhurukwa iri. Ndisekuru wangu wandakagoverwa bhurukwa nasekuru wangu iri. Zvese nezvandinazvo izvi. But hawirira nezviri pandiri. Ndakamubatikidza andoba nhokwe zviri mukati umu. Iwe kani pamwe aiitawo majokes kana iwe. Aina kuna kuna jeri akadaro achiti mhanya nenhava yangu iyi. Unomhanya nenhava yaizira kupi? Naiveduwe. Wiriranai kana musha unoparara here iwe. Muno uyu akaenda nemota mwana wangu. Amai inini. Inini ndimasara. Takatobata pano. Batai pano. Makutokwira bhazi tinosara tiri pano. Amai, kusi kuti ndimi ka. Ndikadai panapa ka. Ndisina kutombotsambukira. Handitombotsambukiwi amai, ini ndinogwadziwa. Right. Munorevera here kuti amai chakuchemedzai chinyi chaizvo amai? Mwana wangu ndoda kuona Steve. Steve ndiye dangwe rangu. Zvandakaona nezuva aiwa handidi kuzvifunga kaviri. Muri kuna pfekai bhutsu dzenyu itai sei? Dai mwana wangu anga ari paizvifarira here izvozvo? Apa imi ndimi mune mwana ari kushanda mufunge mukoma Gari honai zvenyu. Honai mukoma Gari. Apa ndimi mune mwana ari kushanda. Honai. Handi amai. Inini mukuona kwandakakuitai ka. Honai. Ndakatotiwo muri kundinyepera. Honai. Ndimai vabhosa. Asi nhai amai. Ndichida kureva hangu mumusoko wangu. Hazvina mhosva amai. Zvichanaka muchaona muroora anokudai. Inini hangu. Kuti ndichamuwana. Ndigarire apa amai. Dai anga auya mukadzi pasina. Garai henyu apa mukoma Gari. Handigari padyo newe. Pamusoro henyu amai. Ndichienda kana ndichienda musha anodai makabhokisi kudai zvekutohwandisa mukadzi asikazivi. Ah. Katibhokisi anenge akadai ndikasvika inini pandaburukira pamuchakata ipapo bhara rinouya kuenda ndikudai kuti dzeke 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 dzeke. Saka mudzimai uyu ndiye honzeri. Haadi kundiona tiwirirana. Uyu mama irowambira uyu. Ini ndakuchitongoisa munamato wekuti imimi pano muwirirane. Ndimasara ndimatochengeta musha uno. Ini ndinochengeta ndoga amai. Chandatongosara ndoga inini ka. Ndichangomira mukichini nekunze. Uyu changosara chete. Ndikangoona mazuva angu andichaona uyu achabva pano. Kana vasina kudzoka. Kana pasina vairi ava ndisina kuona baba vachidzoka kana amai ini ndichaona mazuva angu. Uyu haachina basa sekuti basa rake riripo pakubikira ava. Saka iye pachake haangarindire inini. Inini ndini ndinosara nemusha kuti ndione kuti chinyi chiri kudini chiri kutora nzvimbo. Saka inini vachauya kana vachadzoka vachamudanidza uyo achasuduruka pano. Ini ndapedza nekuti mugariro wandiri kuita pano inini handisi kuunzwisisa nekuti inini kubvira hope dzangu nezvinhu zvandiri kunzwa pano nekuzoba nhava yangu iyi ini handichafari handichafari moyo wangu ndinonzwa hasha amai ndatsveruka kwamuri mama ndatsveruka imi mama Ndikumbirawo mwana wangu kani. Aiwa aiwa ndinokuisa dhina iwe.